Kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirare 263 pano patokuzivisa manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. But makazvitarisa ndine munhu anoremekedzwa, anozikanwa neveruzhinji munyika yedu yeZimbabwe. Kana usingavazive zviri kureva kuti hausi kutenga data, hausi kuti followa. Ndina Mambo Mutize. Mambo Mutize murise? Ndiri Bow. Tatete kutsikei, saka ndiri kukumbura mutange makwazisa muri yeZimbabwe. Muri yeZimbabwe munofara here? Ndini wenyu Mambo Mutize. Mamunoziva mazuva ese. Ndotikomborerwai. Right. Muri yeZimbabwe vanhu veruzhinji vari kuuya kuWhatsApp kwangu vachinditenda vachiti aiwa Hadzirare, kubva zvawatizivisa Mambo Mutize tapona, matambudziko edu tiri kuyambutswa kwaMambo Mutize ibridge, aiwa mutserendende. Veruzhinji vari kundibata vachinditenda. Mambo Mutize, tinokutendai nebasa ramuri kubata. Aiwa, tinotenda munhu waMwari, asi ndinongotaura kumuri yeZimbabwe kuti munhu kana pane zvaunenge usina kufarira, pana zvinenge zvataurwa nemunhu waMwari, haufaniri kukomenda yekutuka munhu akadiwa naMwari. Isu tinokwanisa kuroya munhu kana tichida kumuroya Hadzirare even paTikTok. Unondaura? Ndinotora zita rako raunoshanda paTikTok nefoto rako rinowanika paTikTok ipapo. Ungandotaura? Tinokwanisa kukugadzira. Alright. Zita rako paTikTok raunenge wakanyorera nefoto yako chete. Unokwanisa kugadzira, saka matambudziko anosangana namwe vanhu vanogona kusangana navo vasingazari kubva kupi, but inyaya yekungozviti tisitakaita sei, tisitakanyanya. Iwe ukaona uchipfuura parodhi ukaona vanhu vachirowana, kana usingade kumira ipapo wadarika uite sei? Uende. Saka ukaona uri paTikTok yaHadzirare, ukaona Mambo Mutize varipo usingawafarire, siya zvakadaro. Kana ukaona pane mumwe munhu kunzi munhu waMwari ari kuita zvinhu zvine muzita raMwari, ukaona usingamufarire, siya zvakadaro, uite sei? Upfuurire kusvika chikomo chane yaunoda. Kwete kutuka munhu asina chakakutadzira. Mwari haafarire zvinhu zvakadaro. Aiwa, apa mataura chokwadi, because pane vaya vanongoda kunzi vataurawo pane vamwe vanhu vasingade kupfurwa. Asi kana usina zvekutaura, zviri nani kuvhara muromo wonyarara. Ende chii chinenge chambopa kuti iwe waona Mambo Mutize vari pavhidhiyo vhura usingade kuona, ndo pazviri kubvira ipapo, kuda kungonzi wataura wasvibisa zita romumwe munhu, but mucharoiwa pafoni ipapo. Mambo Mutize, takutotanga kupinda munyaya. Ngatipinde, sinongoka zvako. Tiri kunzwa maprofita vazhinji, hatichadomi nemazita. Pane mainterviews amwe atiri kutoonawo kwana DJ Ola kwakasiyana siyana. Kuri kuuya maprofita akasiyana siyana. Vachitaura kuti Jesu vakudzoka. Nokumbirawo mupachikisi. Jesu vamunzira kudzoka. Hanzi zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Inzira yekudzoka kwaJesu. Nini ndakazvinzwa zvakutaura. Kuti kuna vaita Jesu akudzoka musi wakati, Jesu manje ari kudzoka. Kana pakararama ana sekuru edu isu Jesu aingonzi apa nduze kudzoka. Kana iro shoko raMwari rinoti Jesu achadzoka, asi azvitaunza achadzoka nenguva yakati kana kuti nemusi wakati. Nekuti kuna vamwe vanhu kutoti vaitota kuti Jesu arike musi wakati, ndezi yakapfuura. Jesu kana akuuya anouya sembavha, haapromise kuti ndaakuuya. Zvakafanana neni Mambo Mutize, ndiri munhu anotobatsira Mwari, ndiprofita kufa kwevamwe vanhu, asi handizive zuva rangu rekufa. Chokwadi. Ndo secret yaMwari. Saka hakuna munhu anoziva musi waachafa. Saka zvakafanana naJesu. Jesu haafi akaziva. Iye Jesu pachake anoziva musi waachauya, but hakuna munhu anofa kuuya kwaJesu. Zvokuti zvaitonzi vanhu vachatadza. Ukunzwa maprofita enhema achatowanda. Apa vanobvunza vawanda, but asati atowanda. Kuzi hapana munhu atakambvunza kuti achinja building yemutauni imwe chete yakaisa uko. Kana tapa extend yekuti tapisa building apo taisa uko, tapisa makomo, taenda kugadzika makomo mune munoiswa extend yeso, tavhara kuwana negomo. Ndipani Jesu akudzoka. Zvakawanda zvakataurwa kana Jesu akuuya muchena nezvakati nezvakati, zvimwe zvakatomboitika zvakatombodarika. But shoko raMwari rinotaura kuti majaya nemhandara vachaprofita, chembere dzichirota hope. Urukunzwa? Saka kuprofita kuri kuita vanhu hakusi kutonesa kuprofita ndeyokunyepa. Because kana makatarisa machapters eBhaibheri zvinotongopupura kunzi aiwa zvipo zvemweya zvechiprofita zviriko. Saka kana zviri zvipo, chipo hachigari pamunhu mumwe chete, dzatochona kuti ambobhora vachivanda. Saka maprofita anofanira kuwanda, but kana mabasa akataurwa manje waakuwanda, ndopachazari Jesu akuita sei? Akudzoka. Chakwa Jesu akubvunzwe because zvinotongooneka zvega, kwete zvokuita zvokuedhita vachiona Jesu ari mumakore, otanga kuti pamwe Jesu apadhuze kumakombiyuta.
akusati Jesu asati akuuya. Vangatorora va 10 years ma 14 years but kana Jesu akuita chakapamba namba vakazvifungira. Yeah, sure. Ndo nyaya yakafanana nezvekuti vaprofita Jesu padhuze kuuya, Jesu padhuze kuuya. Jesu munhu zvinongonzi gadzirira chete. Even nasana kana asvika asati akuuya, even nasana kana sei asvika tichitokurukura ndicho tinonda tanzi ndine secret yekuuya kwaMwari. Ndinoziva izvozvo. Aiwa, tiri pana paso chisana atosvika izvo saka munhu gara vakagadzirira, gara vakachena mberi kwaMwari, gara uchirwa neana kana kutadza because Jesu akanzi ane asembavha. Saka ndakamupromiswa nembavha kunzi ndiri kuuya. Nhasi ndiri kuuya kuzokubira. Hakuna zvakadaro. Saka mbavha inotongouya kana tongopinda usingafungire. Ndo zvinoita saJesu. Saka tongogara pana toona tataura mune imwe nyika izvezvi totonzi yo kuenda uko. Tasvika kwaJesu ka nyika inogana tongochinja. Sekuti tiri kugoya toenda uya. Jesu anotanga kunzi Jesu akuchisipiti. Ari kukwidza kumana ari kuuya. Nyika inongoshanduka. Jesu haana promise kuti achatenga wakatanya. Pasi rese kuti nyika pasi sinongoshanduka. Munhu tongomira ega mabasa ako. Kutongonza road yako. Ndasenda kuda kudenga kuona kunotongwa vanhu. Varipo vamwe kuti vanoti hanzi nini ndakaenda kudenga. Vanoti hakuna denga, vanoti kudenga. Kudenga akaenda kudenga ndiani. Munhu akatombo. Akaenda denga atofenda, akanga arara achirota zvake. Kana kuita maskits yako tonyepera vanhu zvake. Aguta sadza utakaenda kudenga. Kudenga nozezana. Zvaungatete iwe ndezvekutofa. Wafa. Unongosakwanisa kufa but wakuda kufa. Wotorota hama yako kana sekuru wako vachikuti dzoka. Ndo wadzimu kutota wadzimu. Mambo, ipapo ndine mubvunzo tisati tienda kure. Kune munhu here anoti iye anofa ozomuka? Anenge asati afa baba. Akafa apa munhu akafa achimuka. Kana achifa achimuka ngaite 3 days akafa ari mochari osunza muka. Ndonzi kumuka ikoko. Kwete kutanza munhu anongostika zvake zvokufenda. Ofeti woyo odira tumvura nzi ndamutsa munhu. Baba isatombosanganawo panapo. Munhu achirwara serious. Munhu iye anenge apambwa mweya wake chete nemwoyo ngisi nongomubatsira chete mweya wake wodzokera panzvimbo. Unongosati waenda kure paka anenge nechitoroera kure so. Kuti hapana pamunoti mamutsa munhu. Dai unzi vanhu tamutsa baba dai dzigari sekudedzeka totora mafoni edai kuti utore munhu kuti amutsa vanhu vakafa baba. Kana kuuya vanhu vachichema panhamu. Baba. Hapana ma 2-3 days mwana pamberi apa akanga arohwa nezvinhu. Vanhu vaungana kuchema chiti mwana afa, ndangosvika ndangomufambira ndamunomatisa. Ndangomufambidza mufambi ndina chiti mwana bva atovhunduka. Imhepo ingatongomugara vanhu tochema vakatochema kuti vatamusoro chiti mwana afa. Mwana ane 5 years but akusi kufa kurwa nezvinhu. Alright. Saka vamwe vanhu vanotoviga vamwe vanhu vasina kufa because munhu anenge apambirwa mweya yake kwenguva yakareba, mweya yake ishungurudzika kubva angonzi pa. Mendisa kumuchari. Mendisa kumuchari. Munhu akasandisa kumuchari asati anyanisa kuzorora because munhu kana afa baba kufa kwomunhu haiko kutamba nako. Muri Zimbabwe apa tajekeserwa. Mambo Mutize, tiri ipapo vanhu vazhinji vari kuona this video kune kwamakaenda kunobatsirwa nekuti iwewe uchitanga kupinda mukrawa yamadzibaba munotanga manzi gezai maoko nemvura iri padhoo. Zvinorevei mambo? Ukaona munhu achinzi pinda ugeze nemvura padhoo zvichirati muprofita anenge ane mushonga wekuti mushonga waanenge anawo anogona ane mvura yezvitunha apa soepe kana mvura yezvitunha kandi anenge ane secret yemwana mucheche anenge akacherera pamashonga pamasoepe ake akafa achikoka vanhu ukamwashisa mushonga unosanganisa nemwana mucheche chichiamnaa vanenge vachienda kuchitoro izvozvo zvatinofamba vachitaura anenge kana ake akosarenda anenge akaita mushonga yake akadyara pamasoepe pake saka anenge azatanga profita wese anenge achisaona zvinhu zvipi izvozvo zvaanenge akaita. Saka anoisa mvura dzanoisa magedhi aisa mvura idzi kumagedhi anoti ukaisa mushonga yake anenge ane tipi nawasondoswa ake kana tinomwe wadaro ake anenge anawo mvura iyega inenge iri mugati pakira pamasoepe ake anenge ine mushonga inenge inawo ndiyo mvura inonzi munhu achisvika ngaageze kumeso kuti ngamweya uchi kumeso chino chindasvika pamasoepe ake unoona mboto ndimweya mvura kamba chichi pake unoona kuti anondimweya mvura ichi zvichimboitirwei. Munhu anofanira kutanga areurura baba. Kuchechi hakunzi munhu mwaiwa mvura, kunonzi tanga wabvisa chivi upinde usangane naMwari. Saka munhu achisvika anofanira kutanga areurura, anopfuka mapagedhi pevati anomira oreurura. Ini ndoreurura upombwe, ndoreurura kuba, ndoreurura kuuraya, ndoreurura kunyepa, ndoreurura kusakudza kuri kwandiri.
kwete kuti ndozoyora mweya madzinza ndozoita sekusure urule mweya madzinza inotukiswa ere urwo munhu unorora zvinhu zvako zvaunotadzira Mwari iwe zvakanyorwa pamutemo yaMwari iri 10 wopinda wogara pasi wona mari kana mvura ichimwaiwa nemumwe munhu achagara pachechi kana kuti pamasope nomwaiwa mvura unhu asati asvika zvitori nani ndodino nomwaiwa mvura mumese ndabvaziva kuti uchingosvika utomwaiwa ndokumwaiwa veti wadotsipikwa. Mambo, ndine mumwe mubvunzo. Pane maprofeti asi kutaura nemazita anoti ruoko rwangu urwu ndiwoona apa ari kukuisira poison glazi iri wona uyo ndiye muroyi wako. Zviri normal here ende panenge pachibuda chinhu chemachokwadi here? Hongu ari kubatsirwa anogona kuti ndaona sekuru dhivha nezvechokwadi. Kana iwe uchida atare izvezvizvo ndinogona kungobuda 2 minutes ndinongotora motikari apa ndodriva ndomanya 2 minutes pasango ndotora mushonga wandoita sei wandonotora ndokupa womwa handiti then vamwe vandongokusema minutes mashoma wakagara ndokutora vhidhiyo undudza tinongochiona chii mushonga unonzi mudzepete wakada kufanana nechimwe chimushonga chiri pachandinacho panapa ndichakuratidza chakadai tengesi kuna anoziva zvimaonyeni chezvo zvimwe zvimasonga musango zaita semaonyeni izvozvo ndotepeka zvemushonga dzaita unonzi mudzepete. Mudzepete mushonga wekuti hauvavi but unoita kushashisisa kwanoita mukamwa muto zvokuti ndinobonya bonya ndobhoila handiti nemvura ndinozomikisa mvura ndinaboila nayo ndobhoila tosanyaita poison straight then ndotora mvura iye ndopotawo munhu achisvika obva ati ndoda kuona muroyi wangu ndobva muti mvura iita sei imwe mese muri family mese mogara pasi ngomono magara so unenge uchingoona zvaunongoita sei zvakufunga unondoona madziso mune jira rere dzakawaridzwa vachiwa munhu atsiga duri unoona kuti munhu ndinhingi achibva atotanga kudzora mushonga achibva atotora mushonga achitobisa muporiji achitokudzisesedzo titori mudiki unoona vision because mushonga unotena pfungwa dzemunhu anoti Mwari akausika sei Mwari akasika zvinhu zvakawanda kahatidari saka handizoti Mwari mushonga wakausika sei zoti zvinoda kumwisa mudzepete panapa ndadaba mutizo wakaoma ndikisa jira riri pajira panenge watasapa pano panongotoona panomwa mushonga kuti unomwaya kuti pajira rinobva tangaita mashiripiti kuti jira ripi iwo wanotowana kumalawi because malawi ndo kumashiripiti but zvinenge zviri zvechokwadi ifeki because iyo mupfungwa mako pauripo utone hama yake kuti unofunga kuti anofanira ndichiroiwana nini chokwadi haushai suspect yako palife yako saka suspect ndiyo anatanga kuona nomwe nongopota chifungidzira ndotanga kutoona saka vaprofita vazhinji vari kutsvaga mari nenzira yemudzepete iyoyo but inge singadei zvobuka vaprofita chekumagumo varoziva pano vakureurura vanhu vavanenge vachibhara vanhu vakuenda navo papi ndakaona n'anga yamakabata nditokudeedza yabira vanhu mota saka ndesingatori n'anga dzizoe papi dzizoe pano dzichema because n'anga navaprofita tinofanira kuita chinhu chimwe chete inini mambo n'anga navaprofita tinofanira chinhu chimwe chete tinokurwisana because tese tovabatsiri ndonototi munhu ndokanoti kana avanda panza vanototi auraiti vandamuzoona musoro vandirechichi endai kuna nhingi kana kugama ndo pana vanyanyamuona nhingi afanira kubatsira because nyinzi muno matare ini chamwe ndagara matare mamisha zvinhu zvikuru ndo zvangina ndisomuprofita tinotsava nopfuga moti amambo endai pano musoro wangu kurwadza inini ndoda kurapa kuti musoro wake watangira papi iyo chii chakaita kuti musoro wako chakakonzera ini ndiro matara ndisomuprofita wapakirawo kuti nditanga profita mene tiri kuona mhepo munokane mhepo but ndoprofita matare nomusha zvimwe zvakaitika zvakaitika zvimwe zvakaitika sei wazvaro ndo zvandakagarira zvimwe zvengodzi dzemusha dzimwe zviri kupa vanhu nyama ndo zvandakagarira izvo zvokuita zvekutanga kuprofita nendimi kuti nekukumbirira mudzimu yevanhu nekujekesa mudzimu manjuzi noisa manjuzi tiri pamanjuzi ipapo regebve tatongotiza nyaya yamanga muri kubhindura musi unoyu kune vanhu vakawandisa vakafa zvikuru mushure mekunge vaenda kunoita zvemanjuzu. Mambo Mutize, tikumburo mujekesi panyaya dzevanhu vari kuita zvemanjuzu makore anaya, vamwe vari kufira ipo vakafa. One chekutanga vanogona kunge Mwari afarira kufa kwevanhu kana imwe yemvura yafarira kufa kwevanhu but chekutanga vanogona kunge akaenda kopindira muprofita wacho kana anga ari muprofitadzi anogona kunge akasviba kuti ari kuperiod paenda kopinda mumvura kana panhu akapinda muvanhu vari kuperiod kuti akasviba munhu anenge araraira bonde kana ndienda nemumvura nditatirare mese munoya pano morara pano vakadzi vanorara pavo varume vanorara pani pavo
handiti sanhasi munorara penyu akadzi marume murara penyu mangwana makufeni tomuka tichikumbirira kuno kana kumuti tozoenda kumvura. Kumvura akungonzi vasikana ibvemba kwenyu uyo anenge arara nechikombo anenge arara nemurume anenge arara nemurume saka itsvina yese munofira mumvura mese because mwari havadi tsvina kuratidza kuti dzimwe wacho havadi kuti tsvina dzimwe pasi manjusu havadi tsvina plus manjusu haaende kokumbirira muzvimadziva zvamunongoenda zvoita zvemadzivadziva izvi wanatodawo madhemu mahombe afanana nemazoe madhemu avo makuru makuru kwete madhemu anorasiya mapamba anonasiya zvinhu zvesimbi nokuti akaitiwa tsvina anoitwa tsvina nevanhu imomomo zvinhu zvakangowanda zvinenge zviri mumapamba nemapedzi zvinonasiya mupi manjusu haadi izvozvo. Manjusu anotodhiraivhwa mota kuenda kure komotosama tokumbira kuti mapinda kuti mumvura motokanda zvamunokanda mumvura zvafanana mabhisiketsi nemasiwitsi dzimwe dzenguva nemari munokanda mumvura imomo ndeti wadzimwa uri pasi wofara munhu haungoti nemanjusu rega ndine vanhu kumvura unofira imomo saka akafira imomo asina muprofita wacho profita haana ainzi akatiza tomuwane because momo mumvura imomo munenge mune zvakasiyana siyana dzimwe dzimwe mumvura mune nyoka munhu akatorombo nyoka yakaisa mumvura imomo yosvika uchiti rabi uchipinda mumvura imomo uchikeresa vanhu kana tinobata futi mishonga yekumwana kumalawi kana kuprovhansi pakudiwa ropa andobva piwa mhiko nen'anga yakabva atadzatidzira mhiko yacheyo saka n'anga inenge yakuda ropa kawo raona akawanda madzake dzine dzinamata ashaya kukokorova achingopinda mumvura imomo nasebva wafa ropa ratunda n'anga yakaniko ropa ratoenda kwaratanga mari anonga atochekeresa vanhu kuti zvinopajekesa zvakanaka zvandafarira atochekeresa vanhu ndibvunze bvunza yako yese bvunza yese munorombese here mambo munhu ina ndirombese baba chinonzi kuromba chii kana uchitoromba muta kuti udiya kumana kuromba kwekuti upume kuromba hakusi kuromba nakuti vanhu vaya zvavanoita kutouraya nesani dzakaromba anotanga auraya otora mweya wemunhu akafa otanga kushandisa mweya iwowo kuita mari kana kuti unotoromba munhu mweya wawashandika kupamba mweya wemunhu mouraya munhu otora mweya wake wogadzirwa chidhoma ndotsvairo unongemusa makuwa warira makuwa ikoko wogara makuwa ikoko wachera makuwa vanhu vodharadhara wotosiya marume ako ikoko nebuti wozotsvera mutsvairo wopiwa mutsvairo wane mweya wemunhu akafa munhu iye ndiye akukutungamirira akuitisa mari unongonzi makusani ungotsvera pamusuwo uchiona pamusuwo pa pane mari ukareva bhegi ronongwa mubhegi momane mari isa chinhu ichi chinhu icho chinenge chatombogara makuwa evanhu vodharadhara chakabikwa saka kurombeswa ikoko iropa saka ina handigadzire ropa nezvandinoita ndinoona kuti iwe hauna mari hatirare hauna chi mari ndobvunza mudzimu wako iwe kuwaira shava kuti chikupa kuti mukomana asaite mari chii waira shava ndobva ndanzi newaira shava no baba wake kana sekuru wake akanhonga mari yakarasirwa kudharadhara pamharadzano yakarasirwa nonaibvisa shava reurombo tobvunza saka toita sei tochinzi chokugeze mweya wakudhara wakamari yakarasirwa iyoyo tikugadzira kuti unorasirwa kuti mhepo bhozi vanodhara vairasira mhepo masango kana pamari saka mavana muchikura mainzinisa nongechi mari ndozvo zvaitira izvozvo munoona nhonga mari dzakanza mufanira sei mufanira kunhonga saka mari haisi kungonhonga pese pese mwagezwa munyama kana mhezi kana maronda zvinoratidza kana kumaradzana vanhu papi mwakutoita takura maronda aya pane mazana tichazvigona ndokuonekwa nesusu vaprofita tinenge tichipota tichiziva kuti ndodendere vaprofita mazana tichazvigona zvorasirira mhepo antukunzwa saka nyaya yakaitika mandikujekesera saka nyaya inoitika kuti munhu aite mari inyaya yekuti unokumbira kwadzimu wako kuti sei munhu asina mari otanga kuti munhu iko nyaya yemunyama kana ndakutoshandiswa kana kuti akutorina chipo chemari chacho but kana usina chipo chemari chacho tokumbira kuti ungoitawo mari kuti ukwanise kurarama because hakuna munhu akatsipa chinzi murombo wakazvara anokuzvara apfumbata saka kumwe kutambudzika kunoita vamwe vanhu ka kutambudzika kwokuti sekuru ake ndiwo wanga akarombera mudzimu womushamini makaufunganisa vamwe vanhu makatoitirwa mhiko nedzimwe n'anga dzamakadini dzakakuitirai imwe zvakakuitirai vamwe vanhu makaurayirwa basa yoshanda mudzimba dzenyu vakaurayiwa mudzimba mamwe saka dzimba dzine ngozi saka ngozi iri kukusungirai pfuma kuti zvinhu zvenyu zviome kuti mutambudzike saka tinotanga taongorora ndinonzi kurombesa munhu kurombesa munhu ungogadzirwa chiita zvinhu zvidikidiki ako munhu arombeswa nzaite zvafanana vanhu funa halo mambo ndoda mari mambo atarira pasi munhu iye mambo makati ndoda mari mambo uda mari ipi ndine chikwereti newe no mambo ndoda kuti mundirombese ndokudza ndati ndikurombese ndokugadzira kuti uite mari
Saka mambo vanhu vanotoda kutoromba makore anaya vachiriko. Sofa ndokutorombia but sofa unyaya uromba vanhukadzi ende vana vechidiki ndo vanonyanya kuromba but vari kusaya n'anga dzechokwadi dzinorombesa chete but vari kudyiwa nevaprofita vakawanda nenyanga mukati umu. N'anga zhinji dzatinoona dzototi aindogona kurombesa but hautombodzatirombesa kwacho unongotyira unonzi yani $2,000 ndikurombesa ubva tokura ubva South Africa nobva kuzvike chauromba ishonga ibva ngoita zvididi zvatoda kurombesa vanorombwa nemunhu baba anopenda unoraswa kumakuwa evanhu vakudhara achibikwa koko vanenge vatopiwa buti akadhakuiswa munhu anondomwiswa anadoro kana umwe somwe mushonga paguva remunhu potocherwa mumwe mushonga kuti munhu amuke vakarara so makuwa uko unongogona ngovadhakiswa nokuti unotongorara so utanga toona nokutoona kana mashiripiti anongochitoona pakati pona mashiripiti unonga warobatiswa banga so unonga kusiya makuwa akabata banga unotonga achiro first time munhu anenge atonga bva rinonzi baya face ipi iyoyo watomurombesa anotokana but ropa rese rinoromba iri mambo munhu wese ungoti ndingada kuromba hapana ropa risingarombeseke baba nyaya kuti tinozongochengetwa nenyasha dzekunamata chete tukadondora kukwanisa kundolaya bhozi nendinamata plus asi munhu ese kutokwanisa kubudira mwana chengetwa mudzimai kwamai wake. Ndinoda kuzama kureva kuti inini mambo inini hatirari ndasumuka panapa ichida unoromba inini ndasumuka ida unoromba ndasvika ikoko pane umwewo munhu here yekuti n'anga inokwanisa kutaura kuti iwewe haukwanise kuromba here vedzinza rako. N'anga zvadzinoita anonauza kuti aiwa wakwanisa kuromba bhozi mudzama wake ndarambidzwa navadzima wako anenge atokutya anoti akakuvhara marinozomupfura nepfuti saka nodza mwana achiti ndakamboenda kuromba kwanhenge ndichisvika bva handiti haiyo wadzima wako aramba anotanga atombodya mari pekutanga achida kurombesa paunozomunetsa chiti ko makandiri mundirombesa saka zvinaita ndinopana zokuza kuti wadzima wako akaramba zvakaramba kuita wadzima wako hawadi anenge akukuvhara. Alright mambo umwe mubvunzo wandinayo ndeyekuti pane vari kuona vhidhiyo iri pane vazhinji vamwewo handisi kuti vese vakabata bata vakaromba vanokwanisa kuuya kuzosarinda here zvinhu zvavo kuno pamwe kwavakarombera ikoko vakaramba vakanzi makatyora miko kunoku vanokwanisa kuuya kusarinda. Hakuna n'anga inoramba mushonga wayo hatirari but n'anga inenge yakupa mushonga wayo wakanzonzi mushonga unokwanisa kuita matau kuzoita mazimari nawo handiti ivo vatadza kudedzera miko yavo vatanga vatambudzika saka paunoenda kun'anga yodaenda kudzodza mushonga nebva yakudza ndodana kuti 10,000 iye wanana 600 zvaibvudza vatadza miko saka vanobva vatanga ngochengeta mushonga mwana anozongofa vatadza kudzodza mushonga yasara mamisha hazvirotesa rikufa machidhara achisiya mushonga vamwe vanenge vatombotirai akiidzosera asi vanenge vakundikana akiidzosera nemadedzisati dzitauro saka nyaya inoitika ndeyekuti inini ndinoti kana munhu une mushonga wako wava kusadako unoyanawo unotonga kuti mushonga wako tokwanisa kuitaura nevadzimu wako here pamwe chete nevadzimu ven'anga yakurombesa handiti kana tauri baba wako akaromba wasiya vakusiyira mushonga unoyanawo kunoku nditaura nevadzimu wako nevadzimu ven'anga yako yen'anga yacho iyoyo kana mushonga wacho chichidhoma chitaura notaura nacho inini ndochibva chichikuda chii kana chati tende kana kuwazukuru yemunhu iyoyo zvichinopiswa kana kuti toita sei kuti tidzosere mushonga iwoyo tokwanisa kukubatsira because ndinondobatsira vanhu chokwadi chinondobatsira munhu hakusi kungoita zvinhu usingakumbiri. Alright mambo varoda nhamba dzamambo ndo dzakanzi mambo mutize dziri kubuda pavhidhiyo varida kunyanyoziva zvizhinji kubva kuna mambo ende vane amwe maquestions isai mucomment section tozovabvunza mambo ava maererano futi nedambudziko rako but kana une problem nhamba dzamambo ndo dziri kutobuda hadzo paskrini apapo vabatei ipapo iri pese call whatsapp vanobatika. Mambo mune chimwe here chamurida kuzivisa mhuri yeZimbabwe pane zvandisina kubvunza? Ndangozisa muri Zimbabwe hatitoona Zimbabwe ngavasvinure inofanira kuva nemuono wekuona ende havafaniri kungomhanya kuita vasati vafunga zvemashoko angu plus munhu kana wafunga kujaimbwa ndikaona kwete kuti anongoti hama munoda kuzoya ikoko ndoti alright unouya kobva vati wazosangana nedambudziko hombe uzotanga iye uchimhanya papaya unofanira kugara wagadzirira. Plus mambo pane vane mubvunzo pane zvatatasirira pane vari kuUK vari kutoona this video vanobatsirika sei? Vangona mabvunzo maamista kamapa mukoma paenda kuti mukoma pane vari kuUK, Namibia, India, England
vanenge vachiti aiwa taita kure ndikubatwa nenyika dzese mudhara kana mwana wari kuti kunyika dzimwe dzatisingatadzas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 
iwe unongoona vanhu vakawanda zvisingaite because ndinoona kuti vari kunze. ndikona kuti vanhu vari kukufolowa vakawanda vari kunze kwenyika uko tokuona kuti ndingotokunda vari muzimbabwe chokwadi. because namba yandobatsira pawhatsapp itoisho yakawanda kutopfuura namba yandobatsira ngona yapanapa panapa munekuti pana vanhu but panapa sitona vanhu panamba yandobatsira kunze kwenyika apo isinyi chiti pakazara. nochiti pakazara saka chinzi chiti handirari ini ndindatowati rari pane vamwe vakutogive up wasvika panapa hatubatsirwa sei. aiwa panapa ndinopera nguva didi ndina ndichatore nguva because ndakuziva ende ndandibvunze munhu wainga ndauya dambudziko rei uchipinda dambudziko ranga akamira so ndakuudza ndodamba pazvinoenderana newe fatova pasi. Alright. Saka nyaya yamataura ku UK aiwa ndiri kuvabatsira vari ku UK ndiri kukuona izvo muri kundiitira muri kutenda ende no ku UK vari kunditenda kana zvake zvaita notenda problem muZimbabwe asi wakawanza South Africa uri kukwira kuya vezhinji ndosangana navo panapa kuona both kana South Africa chinji ndorikanya kuya kana UK vari kuya zvo but maona kuya direct but ndokubatsira even uri kunyika kwauri ikoko but vari ku UK ndiri kudai kuti munotenda muri kutenda mambo aya makaita basa zvakaita mari dzedhiringi dzamuri kutumira vanhu ndiri kudziona handigona kuzama masati ningira ningi makanditenda aiwa zvese zvamuri kuita zvese ndiri kuzviona because ndiri kuona mari dziri kubva ku UK dzevanhu vari kunditenda tirare dzakawandisa dzimwe dzimwe ndatoshamisika ndichazokumbobudisa muproprietors hangu dzimwe zuva aiwa ini ndakabhilivha pamota dzamunadzo saka ndichazongobudisa vanhu kuti vanhu vagutsikana chete kuti aiwa dzimwe mota handisi kutenga nemari dzirungouya dzatowanda dzawanda zvomotaenda kutora mazefa madingani ari kuwanda plus pane vaya vanozoti mambo zvinhu zvavo zviri kumutemo here ayo mauya avayo macertificate ndokumborokamira menu usvike padhuze pane vaya vanozoti mambo varegistered here aiwa dzine macertificate mamwe akaenza so ndakumara zviri kumbatsana tagadai rimwe iri umerirapo tora zvako aiwa zvotoita asina akawandisa paunodzoka ndichakuratidza mimwe yekenza ndine kenza ini ndini munhu akapiwa certificate rapa kenza muno muZimbabwe ndinonga tingori 4 vanhu akapiwa macertificate ekenza asari mumaharare ndini ndega ndine certificate rekenza ndichatotsikava nekenza nhamba dzamambo dziripo pascreen chengeto ende haidi kupiswa ndoyada kenza ranya kupiswa because munhu mukupisa kenza muzvikuwadza sobatsira zvese tatirari siki zvese aiwa uku nditori inspector ndindotoita mamwe matsamba futi sorry evaprofita ka vamwe vakuru kwandiri makore kana pamabasa futi vamwe vakuru handirambe uyai kuno ndotose matsamba anamukoma zvenyu zvive prepaid ozi unosvika mumusha mevanhu vakarohwa inobatsira pane zvakawanda hazviorikana netsamba chirapedza zvese munhu akakufira pano kunomiririrwa chero nenyika saka uchandiri inspector ndokwanisa kutora matsamba because munhu akasvika pano even ndisipa chivafira pano vanobva vanyambata mambo murezi wangu aripo munhu afa katangosvika nechimwe vafira panzava kana ndasvika musha kwenyu imimi ndobva ndasangana dambudziko ndasangana naro ndokwanisa kumiririrwa ndozvanika matsamba saka ndotaona Zimbabwe torai matsamba mwana nokumiririra iwo amwe chaitomirira nemwe ese nemwe yava todarikawo kuti imimi but toda matsamba akakosha andibatsira pakawanda plus tsamba yakakoshera kuti kunyange maprofita ari kuona this video isusu tiri vatori venhau kana usina tsamba iyo wakabuda uchiti uri muprofita uchienda kumamisha evanhu tombotobva panapo chinawo masvingo mapurisa anokwanisa kukutora nekuti hauna certificate ichocho chokwadi chataurwa namambo aiwa ndochokwadi saka maprofita ndokuudza kuti torai matsamba tiite chinhu chimwe chete zinipa iripo TMPC iripo zinata iripo organization akawanda ngatiite chinhu chimwe chete tatenda kana ari ku UK futi ungasatora tsamba